Mashonaland West yatakaona yakamisa team extension nemutungamiri wenyika vachiti aiwa musada kumbotimbonyekidza zviri munokupa muchiri Mashonaland West yaindoza mutungamiri wenyika kuti apinde mu3rd term. Yadzoka zvekare ine nyaya yatiri kuona kuti woendesa minista aiwa kumatare edzimhosva nekuda kwekuda kuevhecta nzvimbo yavo pamwe chete nenzvimbo izikanwa kuti i-ancestral land vachida kuisa kumachaina. Sanapinda mashoko anobuda nyorwa panapa zvataona kuti aiwa kuMashonaland uko chakachaya. Tobanda kuti subscribe like on the bell icon. Tipina Standard Zim mabuda nyora vachiti Minister Sitembiso Nyoni has been dragged to the High Court by villagers in Mashonaland West who are seeking an order directing her to stop a Chinese company from setting up a cement manufacturing plant on their ancestral land. Anobva posta picture raSitembiso Nyoni achinzi aiwa ndo vari kuda kuisa cement company paancestral land yavo. Zvatikuona kuti Mashonaland West iri kuzviramba ichiti aiwa takutopindese kuHigh Court noda kwekuti hamungauyi panapa muchibvisa a national symbol yedu yatinoti tinorangarira maancestors edu pamwe chete nevadzimu vedu kuti muitengese kana kuisa kumaChina kuti vaya vabuilde aiwa mafactories avo kuti vabuilde maplants avo ecement manufacturing. Toona kuti Mashonaland West panguva ino yakajamuka nemamwe magrassroots the ruling party ZANU-PF vakajamuka vachiona kuti aiwa vakaramba vachiextenda this term vakomana vanyazokuona kuti hakuzoraramiki upenyu hwacho ungazova vasigavakava. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko avo pinda comment section medu kudze mafungiro enyu. So subscribe or like, set on the bell.